Ngatitendei vana mai vana baba vese. Dzamwari dziri pakati pedu. Uye nenguva yatatenderwa naKristu kuti tikwaniswe nekuwaniswa nguva yakanaka saizvozvo. Haleluya. Handinawo nguva yakakura ndiri pano asi ndichazama kumhanya vatungamiri vangu vapedza basa rose. Zvino handizivi kuti ndini ndichatangira papi ndichaperera papi. Asi regedzai nditevere tsimba dzavo nokutendera vatungamiri. Mwari ngaakuitirei zvakanaka. Vakamboimba vamwe kamwe kashoko kandakambonzwa vachitiwa kwanzi waoneiko kunamata kwakanaka waonei kunamata kwakanaka waoneiko kunamata kwakanaka makaonekwa muchirovana muri pakunamata kunamata asi makaona muchinzwanana muchishekana muri pakunamata kwakanaka. Saka ndiva nani nhasi vane shamwari dzavo muri kungopondana muri kungorovana asi muchinamata. Kana moenda muri kuti kunamata kwakanakira chii? Haleluya. Amboparidza postori vachitaura nhau yakafanana naiyo. Zvakanzi vanamati vapostori ngatiratidzei kuti tiri vanamati. Ngatiratidzei kuti tinomuziva Mwari. Takamutenda takamunzwisisa. Asi nhasi vari kukuonai muri vanani. Ngatikutarisai muri vanani. Haleluya. Muchandituka, muchandifarira. Asi handiregi kutaura nekuti shoko ndozvarinongoreva. Ndinongoreva sekutaura kwavachita vapostori. Haleluya. Asi kudenga gwakutitire zvakanaka. Chinongondifadza chete ndechekuti nhau yatiri kushingairira haisi yemunhu asi ndeyemuridzi. Asi tiri imwemomo muresi imomo zvichirwadza zvichioma asi tirimo. Uye ngakuitire zvakanaka. Kudenga kurambe kuchikurangarira. Haleluya. Regedzai ndimhanye shoma ndigare pasi. Mashoko atanga basa sinithi vhesi rakaita 14 Marko. Kumuka kwaJesu nokuzviratidza kwake. Namba 14 inoti pashure wakazviratidza kuna vane 11 vagere pakudya akavapa mhaka pamusoro pokusatenda kwavo nokukukumirwa mwoyo yavo nokuti havana kutenda vaya vakanga vamuona amuka. Haleluya. Vanzi vagere pakudya vakazobuda mhaka nekupomerwa nenhau yekusaita sei naye yekusatenda kwavo. Haleluya. Asi iye mukuru yachiuya nhau yedu naye ndeyei nhasi? Mubvunzo kwatiri umwe neumwe. Mukuru weupenyu hwedu achiuya nhau yake yedu naye ndeyei? Unozvinzwisisa here mukika? Kuti sei nhasi uri panapa? Sei akupa mukana wekuti uve uri pano? Nhau yako iwewe naMwari ndeyei?
akavapa mhosva vamwe pakudya vachitotenda saizvozvi, asi akavapa mhaka. Ari kutotipa mhaka izvezvi atiri Tichitoripo pano zvanzi tiri kutoziviwa dzimwe mhaka. Haleluya. Panguva yekuti isu zvakaoma akomana takanga tisina tichishayiwa, asi nhasi tapiwa kudya, bati tiri kuranga tichikopiwa mhaka tiripo. Saka chedu isu chaachafara nacho chii? hapana nekuti hatitendi. Matsvaka mabasa mapiwa, matsvaka vana mapiwa, matsvaka mari dzacho zvose zvekudya mapiwa, asi mune mhaka yamuri kungoramba muinayo yamusiri kugadzirisa. Ndeyei naMwari? Zvivika izvo. Ongoramba achingoti vana vangu, vana vangu, dai muri baba imwe nguva makatoramba Mwari, dai muri amai imwe nguva makatoramba Mwari, asi anoramba achingoti dzokai kwandiri. Dzokai, rambai mchidzoka kwandiri. Rudo rwake rukuru rwatisingakwanisi nesuwe munguva kuti tigone kumira nawo, asi nekuda kwenyasha dzake ngativabarirei vapostori, ngatizamei vana vaMwari. Haleluya. Saka upenyu hwako nhasi rega nditi hwakungoda Mwari. Zvakanaka, zvakaoma, upenyu hwako hwakungoda Mwari. Iyeye ndiye mugadzirisi wenhau dzedu. Haleluya. Dai zvisiri izvozvo zvimwe tafura tagadzirirwa nehama pano isi. Haleluya. Makabvunza izvozvo kuti keke raita mari, vanogona kutokudza kuti pano kuda kana ka 300 rand. Dai asiri Mwari akakuitira nyasha kuti mushande, yaisabude kuti nhasi tiungane pano tichichodya. Asi ndiri kuti pane nyasha vakomana dzatinopiwa dzimwe dzatisingaoni, kunyangwe tisingazvizivi. Saka zvichava rini kuti tizogonawo kunzwisisa kuti vakomana apa taitirwawo kanyasha. Haleluya. Asi regedzai kutendere vatungamiri neboka rose netafura yamatigadzirira. Haleluya. Vari ngaramba achisunungura nekuropafadza patafura dzakadai. Tachinja Makwara. Mashoko wadzara mashoko 19 vhesi rakaita 16 Matiyo. Musoro washoko uripo jamufumi. Namba 16 inoti. Tarira mumwe munhu. Tarira mumwe munhu. Wakauya kwaari akati. Wakauya kuna tenzi akati. Mudzidzisi wakanaka. Yes. Ndikaita chinhu chakanaka chipi? Kuti ndive noupenyu husingaperi. Ndingaitawo chinhu chakanaka chipi? Kuti ndivewo neupenyu husingaperi. Akati kwaari. Ndokuti kwaari. Unondibvunzireiko pamusoro pezvakanaka? Unondibvunzire pamusoro pezvakanaka? Uripo mumwe munhu wakanaka. Aripo mumwe wakanaka. Asi kana uchida kupinda pamushe, chengeta mirayiro. Yes. Akati kwaari, ipiko? Jesu akati, usauraya, usaita upombwe, usaba, usapupura nhema, kudza baba vako namai vako, udewo kwako sezvaunozvida iwe. Point inoti mirayiro. Haleluya. Tiri kunzwisisa here zviri kutaura shoko pana? Tiri kuzviwa. Zvanzi mwakaenda akati mudzidzisi akaita sei? Akanaka. Ndingaita zvakaita sei kuti ndiwane nhaka isingaperi? Haleluya. Mwana ari kubvunza. Vangani vari kuenda kunobvunza nhasi? Vana baba, vangani vari kuenda kunobvunza? Vana mai, vangani vari kuenda kunobvunza? Tapera vakomana nemungoti ndini. Ndobva ndatozvita ndini, ndoramba ndiri ndini. Wabvunza vangani vatadza kubatsira kuti zvinhu zvako zviite zvakanaka. Haleluya. Hazvina kuipa, zvakanaka. Asi wabvunzawo ani akubatsirawo. Ndingaita sei kuti ndiitewo zvakanaka? Haleluya. Ndakambosangana nomwe murume mukufamba. Pakati zvino handisina kana chandinoda. Zvinhu zvangu zvese zvaita sei? Zvaita. Chinhu chaiti zvinhu zvaringana imari yakanga yazara pano. Akaona kuti ndakwana ndazara handisina chimwe chandinoda. Haleluya. Asi rega nditi kushoko kuno kunenge uchitsikana zvakadaro iwe usina Kristu hausi chinhu uri zero.
zvatati tagutsikana nazvo zvina Kristu mukati. Idzetu ngani vana mai nana baba dzatafamba dzatakuti zvino zvaringana asi dzisina Kristu mukati. Vakupedzisira anomira so kwete kuti hapo, kwete kuti haoni, anongouya omira so otarira so nekuti direction yatatora handiyo, asi pane ari kuda kuti auya azomira otanga kurayira kuti tena pinda yezvino chinda wakadai kusvika wasvika kudestination. Haleluya. Zvingani vakomana zvatiri nhasi zviri kuda kugadziriswa asi tashaya mugadzirisi. Kristu anototi zviripo zvimwe zvinotongoda imini kuti mutaure mega, iwe ogadzirisa, kwete kuti hanzwa, anodzwa asi anoda kuti iwewe uzviite. Haleluya. Imwe ngori pano mudikani nhasi hazvidi ngozi izvozvo. Chasingangoite kunzwa munamato wemutadza, asi adati kana uchitadza wotanga wazvinatsa then wotinzwa. Haleluya. Saka zviri kuda mwoyo wako nhasi zvachitaurwa nevatungamiri pano kuti ngatitsvakei Kristu kutanga, zvimwe zvose zvikuita senai zvikuwedzerwa. Zvino tiri kutanga tawana isusu toda kuzomutsvaka hachakwani because hatisina chatisina. Saka hatisina shungu naye asi aripo ndiye muridzi wazvose zvose zvawina. Haleluya. Ngatitsvakei mudikani nguva dzose. Mashoko namba 20. Jari kati kwaari. Jari kati kwaari. Zvose ndakazvichengeta. Ndinazvo handina chandisina. Ndichakashayiweiko. Jesu akati kwaari. Kana uchida kukwana. Yes. Enda utengese zvose zvaunazvo. Mira, zvanzi kana uchida kuita sei? Kana uchida kukwana. Kana uchida kuita sei naye? Kana uchida kukwana. Enda utengese zvose zvaunazvo. Upe varombo. Ugova nefuma kudenga. Ugouya unditevere. Haleluya. Shoko rekuti kana uchida kukwana. Iye achitaura akaona akakwana. Asi Kristu achimutaura achiona kuti atori out of. Atoriko anokwana. Haleluya. Asi kana uchida kukwana chiterera zvandiri kukutaurira pano. Kana waita izvozvo unobva wakwana. Asi mukomana aitoti zvose ndakaita sei? Ndakaita. Handina chandisina ndakakwana. Asi mukuru wehondo aitoti no. Hauna kukwana palevel rauri kuti wakakwana. Pane chisipo chinoda kugadziriswa. Newe nhasi pane chisipo mudikani chinoda kugadziriswa kuti ugone kukwana. Haleluya. Mashoko 22. Asi jaya rakati richinzwa shoko iri. Achinzwa shoko rekukwana iri, tengesa zvauinazvo. Rikaenda rine shungu. Ndobva abatikana. Nokuti rakanga rine pfuma zhinji. Nekuti haana changa asina. Jesu akati kuvadzidzi vake. Ndokuti kuvadzidzi vake. Zvirokwazvo ndinoti kwamuri. Zvinoremera mufumi. Zvicharemera mufumi. Kupinda mumusha bwekudenga. Yes. Ndinoti kwamurizve. Yes. Kamera ingarerukirwa. Yes. Kupinda pamuri redumu. Yes. Kumufumi kupinda mumusha bwaMwari. Yes. Vadzidzi vakati. Yes. Vakati vachizvinzwa. Vakahadzika kwazvo. Vakati ndiani kuongaponeswa. Jesu ndokuvatarira. Akati kwavari kuvanhu izvi hazvibviri asi kuna Mwari zvose zvinobvira. Akapindura akati kwaari, tarirai isu takasiya zvose tikakuteverai tichagwapiweiko? Jesu akati kwavari, zvirokwazvo ndinoti kwamuri, imi makanditevera pakuberekwa kutsva kana mwanakomana womunhu achizogara pachigaro choushe chokubwinya kwake, imiwo muchagara pazvigaro zvine 12 muchitonga marudzi ane 12 avaIsraeri. Haleluya. Jaya mupfumi achibvunza achipindurwa. Haleluya. Hatikani ndawe inorwadza wakagara nayo pasi. Kuti wakafunga mombe 99 dzawinadzo dziya. Nhasi shoko robva rauya roti kana uchida unzwa wangu tengesa zvose. Utange kunditevera kuti 1. Utange kutanga kutenga kuti 1.
Haleluya. Zvanzi shoko richisvika akabatikana akarwadzikana zvikuru. Zvaitarira yaitarira zvazviripo panyama paground level, asi haana kunzwisisa zvazviri muchadenga. Haleluya. Umwe munhu nhasi ari kutadza kunamata Mwari, ari kumupa upenyu izvozviziwa, ari kufema so izvezvizvi wekuti akangofunga ngoti no timba enough is enough, zvatopera zvatokwana. Haleluya. Aripo asati ave neshoko rero rekurinzwisisa nhasi paupenyu hwake hwese. Haleluya. Asi anoramba achingotitarira sokutoziva kuti pawakomana apa ndine 59 but ndine 3 chets vari kuita kuda kwangu. Haleluya. Asi anoramba achivapa mukana nenguva kuti dai imwe nguva vanganzwisisa, imwe nguva vachaona, imwe nguva vachasvika palevhel rekuti vanzwisise chinhu chinonzi rufu. Ndogara ndakataura ivhini panhamo, ndakati asina kufirwa azive kurwadza kwerufu, asina problemu. Wakomana hafa akatomboziva kuti iproblemu, asingadyi 19 years dzose. Vamwe muchidya makuseni, masikati nemanheru, muchitadza kunyangwe nekurara kusamuka kudai nekuzvimbirwa. Ndiri kutaura mhando yeupenyu hwedu wakomana kana takunzwisisa dzimwe ndau. Haleluya. Kubvunzana pane izvozvi kuti amai mune dambudziko renyu for how many years? Vanokudza ndine 9 years ndiri mudambudziko 1. Vari kubvunza kuti vana mai vose apa pane here pakamboitwa kana masvondo maviri zvavaingoti ngatibatirei mai munamata? Hapana. Asi tichinamata every Sunday, every Monday, every week. Asivo amai vavo kana vane rudo vachitida sei vachiti vanzira. Haleluya. Shoko raMwari rinoti kana imimi matenda mazadzwa namweya, hakuna chinokurwadzai kuzivisana chokwadi chenu. Ndogara ndichinetsana nehama nguva dzose. Unoita 15 years, 3 months uri pamba, asi uchitaura kuti mumba mangu handina mafuta ekubikisa. Haleluya. Izvo zvofanira kuwanikwa kunze kwokunyika, kuti uchika kutoti mwenguva ndakaudza kuti varume panapa ndine ka 15,000 kangu kandiri, ati ndafunga kuti nditenge kamombe 1 nembudzi. Haleluya. Zvotyisa kunze because vakomana vakatozvigarira kutoziva kuti nhomba iri vakutotsvaka nzira kuti tosvika sei. Vati pavapostori vakomana chii chinotyisa chinonyadzisa? Kuudzana nhau dzedu kana dzatiremera kuti dzitambanuke dzisununguke. Munofa vakomana vakazvibata, asi zviripo zvinokuita kuti mupone. Tinosvika rini? Haleluya. Mwari ndozvavanongona pakatipendwa takamuraramira muutsvene hwake, takamuraramira muukristu hwake, takamuraramira mukunaka kwose, anotigamuchira pawo kumanikidzwa kwose. Haleluya. Asi inguva ngani vana mai nana baba nhasi dzatafamba, imwe nguva tiri kuremerwa, asi tinoenda tichingoti baba dai matibatsira. Haleluya. Kana tichinge toenda kwari, mweya yedu nemwoyo yedu ngaive yakafara nekuzvininipisa. Ingava nguva ipi neipi zvayo, asi kana tichinge toenda paari, zvatiri zvose ngazviratidzei kuti baba tauya sevana venyu, baba tauya sevana venyu. Kunyangwe naye achitinzwa achitiona anonzwa tsitsi. Misodzi yakabuda pamuchinjikwa anoiona ichitanga kudzoka zvakare. Iyo yakatipa upenyu kuti nhasi tive zvatiri pano. Haleluya. Amai vangu, baba vangu, nhau yedu kuti tiite zvakanaka ifambe. Ngatiudzei Mwari asi zvose zvatiri tisina iye Kristu chaanotifumira. Yes.
Haleluya. Izvozvo takadaro, imwe nguva kuchema kwedu kunonyaradzwa, imwe nguva kumanikidzwa kwedu kunobviswa. Haleluya. Asi ndakanzwisisa kuti tine zvivindi zvatinazvo kunyange nhasi vanamati kuti ndinopinda zvakadaro. Hakumanikidzi, hakumhanyisi, asi nguva dzose achangokutarira okusiya wakadaro. Guide motion visa. Haleluya. Ndati hakumanikidzi, hakumhanyisi, glory zvakanaka. Asi iye achatenda zvawauya uri pamberi pake. Ndo zvaachakutarisa nazvo okutangira nhau dzako zvakanaka. Dai mweya muchena atibatsira. Munyaradzi ndiri Baba, munyaradzi ndiri Baba, munyaradzi ndiri Baba, munyaradzi ndiri Baba, munyaradzi ndiri
zvinotadza. Asi mweya yedu nemwoyo yedu ngaive panzvimbo. Akwanise kutikwanisa mumbapo hwake. Haleluya. Ndinonzwisisa kuchema kwedu kurimo mukati medu. Matambudziko aripo pakati pedu. Asi rega ndingoti aripo umwe chete anozvigona. Nhau dzako nhasi hadzisati dzakundikanwa nadzo kugadzirwa. Asi zviri kuda iwewe kuti uinde panzvimbo. Udzoke utaure naye sekumavamba. Iye anokunzwa. Haleluya. Aripo mununuri anotibatsira. Aripo mubatsiri achatirwira. Nyasha ngadzive nesu. Regai ndiverenge kupesera ndigare pasi. Number 29. Mumwe nemumwe wakasiya dzimba. Mashoko awedzera basa. 20 vhesi rakata 17 mabasa maapostoli. Pauro anorayira vakuru veEfeso. Number 17 inoti. Zvino iye ari pamirecho. Akatumira Efeso. Kundodana vakuru vekereke. Sezvataitwa upana unasi. Vakati vasvika kwaari. Vakati kwavari. Imi munoziva mugarire wangu. Pakati penyu nguva dzose. Kubva pazuva rokutanga. Randakasvika naro paAsia. Zvimwe handisi kuzoteveredzwa ishoko richitaurwa richimhanya nguva dzapera. Ndichibatira Ishe nokuzvininipisa zvikuru nemisodzi namadambudziko akandiwira nerangano dzakaipa dzavaJudha kuti handina kutya kukuparidzirai zvingakubatsirai nokukudzidzisai pachena padzimba dzose. Haleluya. Zvanzi handina kutya kukuparidzirai nekukudzidzisai zvinokubatsirai. Haleluya. Padzimba dzipi nai dzose uye pachena. Muchitodai so vamwe shoko rero havarigamuchiri. Muchitodai pachena ipapapa vamwe havazvitendi. Muchitodai masikati daylight vamwe havatoripo. Asi shoko riri kuti handirege kuramba ndichikuparidzirai. Endezvo zvoita zvichita pachena. Haleluya. Saka anonzwa neachabata akatenda akagamuchira ndiye achagona kubatsirwa chete neshoko. Kana aita zvarinoda nekutevera zvariri kureva. Haleluya. Unoziva here kuti upenyu hwako hwose mudikani huri pabhuku iri. Inda kunze kwako tikuona kuti unouya uchitaura zvipi simo. Inda kuseri kwako. Haleluya. Upenyu hwako kubva uchizvarwa huripo panapa hwese. Kusvika uchifa uchinzi hausipo wazorora. Kana wakuzowa meno ikoko zvose pano zviripo. Saka shoko iri riri kuti handisi kuzorega kukuudzai muungano dzose mandichaenda. Ndichakutaurirai masikati uye pachena. Kugamuchira kana kusagamuchira zvichava zvako. Asi shoko kana warinzwa unofanira kunge uchizove nemhosva yezvaunofanira kuita kana usingazviiti. Haleluya. Saka teererai shoko mukwanise kugadzirisa nekusimbisa nekuwedzera nekutapudza pose pari kurehwa neevhangeri shoko raMwari. Hapana parinotirasa asi tisinorasika. Haleluya. 21 inoti. Ndichipupurira kwazvo vaJudha navaGiriki kuti vatendeukire kuna Mwari nokutenda kuna She wedu Jesu. Zvinotarirai ndinoenda Jerusarema. Ndichaendawo Jerusarema sazvinova ndasvika pano. Ndasunga mweya wangu. Ndisingazivi zvichandiwira ikoko. Handizive ini zvichandiwira ikoko. Asi kuti mweya mutsvene unondipupurira kwazvo. Asi iyeye ari pakati pedu anofanira kupupura zvatiri nhasi. Unondipupurira kwazvo kuti muguta rimwe nerimwe. Sungwa nenhamo. Akandigarira. Haleluya. Zvanzi mweya unopupura muguta rimwe nerimwe kwati usungwa nenhamo. Zvakandiita sei? Akandigarira. Chokwadi. Kuchema kuripo pakati pedu. Kumanikidzwa kuripo pakati pedu. Zvose izvozvo zvinhu zvakatisunga tiri pakurarama. Tichinamata Mwari. Haleluya. Asi shoko iri rinzwe kana marinzwa makaritevera nhau dzenyu dzose padziri chimwe nechimwe chichatorwa chichiswa panzvimbo yacho. Chimwe nechimwe chichirongwa panzvimbo yacho. Mukusungwa imomo munhamo imomo kana manzwa evhangeri shoko raMwari Kristu vari kuti ndichagadzika chimwe nechimwe panzvimbo yacho. Saka iwe kana wakatakura
ako nhasi, iye achauya achizvitora achizvibvisa achizviisa kwazvinofanira kunogara. Saka achabvisa sei kana usina kunzwa? Achazokubatsira sei kana usina kuita? Haleluya. Iye aripo chete kuzongoya achizadzisa, aripo chete kungozoya achikuimisa ila rimwe nerimwe panzvimbo yako. Saka imwe nguva zvakuda iwewe mudikani, zvakuda iwewe hama yangu, kunyange dzapasi pasina, Kristu agone kutanga kugadzirisa upenyu hwako. Isi tozobatsirana tichisumudzirana nekusimbisana. Haleluya. 24 inoti. Yeah. Asi handine hanya neupenyu hwangu, handibudi kuti ndipedze rwendo rwangu nebasa randakapiwa naShe Jesu. Yes. Rokupupura kwazvo ivhangeri nenyasha dzaMwari. Zvino tarirai ndinoziva kuti imi mose vandakafamba pakati penyu ndichiparidza uche bwaMwari, hamuchazovoni chiso changu. Haleluya. Saka murendo irori mutungamiriri wamuri muchava nekumanikidzwa, muchava nekurwiswa, muchava nekurambwa, muchava nekutukwa. Zvose izvozvo zviri parwendo, muri parwendo. Asi shoko riri kuti zvose zvichiitika ngatizive kuti zviripo ende zvinouya. Asi shoko riri kuti rambai mumire panzvimbo kusvika mapedza rwendo. Musawe nekuti hondo yauya, musadzokera shure nekuti manikidzo dzauya. Asi zvose izvozvozvo gamuchirai, asi rambai makamira panzira. Mwari anoramba achikusunungurai, achikuropafadzai, achikupai simba muri panzira. Haleluya. Munotozviziva kuti mwenguva imo muno munenge muchitotukwa. Sorry, zvoitika kwese izvozvo. Asi zviriko. Shoko ndozvari kutaura panapa. Haleluya. Mukoma wangu agotondiramba chaiye akati achibuda ndichitevera. Anondiramba. Haleluya. Shoko zviriko riri kutsanangura izvozvo. Vatete vako iwewe, hanzvaziva baba vako baba vafa yekuti vanofanira kupota vachiti vanangu muri sei, vagokusiya mudikani. Asi varipo, zviriko izvozvo. Asi zviri kunzi hazvigumise upenyu, nekuti iye akabata upenyu aripo, anoziva zvose. Asi simbiso nhasi iri kuti vakomana zvose izvi zvichiitika, regai kuwira pasi kusvika makawa. Rambai makasimba, rambai muchisumudza simba mukurema imomo. Haleluya. Vamati havachazovoni chiso changu. Number 26 inoti. Naizvozvo ndinokupupurirai nhasi kuti ndakachena paropa ravanhu vose, nokuti handina kutya kukupupurirai, kukuparidzirai kuda kwose kwaMwari. Zvichenjerei imi neboka rose ramakaitirwa, vatariri varo nomweya mutsvene, kuti mufudze kereke yaMwari yaakatenga neropa rake. Ini ndinoziva kuti kana ndaenda mapere anoparadza achapinda pakati penyu, asingaregi boka, uye pakati penyu pamene pachamukawo varume vachataura zvinopezanisa kuti vatsause vadzidzi vavatevere. Naizvozvo rindai murangarire kuti makore 3 handina kurega usiku namasikati kurayira mumwe nomumwe nemisodzi. Zvino ndinokuvisai kunaShe neshoko renyasha dzake. Ishe une simba nokukuvakisai nokukupai nhaka pakati pavakaitwa vatene vose. Handina kutotora sirivheri kana ndarama kana nguo dzomunhu, kana nguo dzomunhu mumwe. Munoziva imi munene kuti mavoko awa akabatira kushayiwa kwangu nokwavanhu vandaiva navo pazvinhu zvose. Vakamuratidzai kuti
kurangarirai mashoko ashe Jesu Yes. sezvakataurwa neameni achiti kuba kuna mufaro chaiwo kupfuura kugamuchira. Amen. Dokutenda. Hallelujah. Regai ndipedzise ndichiti maita zvakanaka muri yekutenda Christian movement. Mwari ngaakuitirei zvakanaka. Mashoko andadzwa pekupedzisira aya ane simbiso nhasi pakati pedu tose. Asi zvikuru nini matigadzirira tafura. Zvanzi tichidya tichimwa tichifara saizvozvi. Mune kumanikidzwa, mune kurwiswa, mune kupokana. Haleluya. Asi zvose izvozvo vakomana ngatiti Mwari makaita sei nhai? Mwari makangonaka mazuva ose. Haleluya. Aripo akatonzi atukwa akati handichanamati. Aripo akatonzi munamato wanzi kuitwa nhasi mvura yakanaya kwakasaendwa akanzi vandivenga. Shoko riri kuti rambai makangosimba vapostora. Kristu kusvika achikuitirai zvakanaka. Haleluya. Tisapera simba netariro. Musave nechipomerwa kutora kana kutorerwa. Shoko ndadzwa richidaro pabasa raMwari. Haleluya. Asi ngatirambe tichingokudza Mwari munzira imwe chete muzita nemuropa rake. Kristu wekudenga atibatsire nekusingaperi-peri. Haleluya.